zvimwe zvinhu unoziva kana uchitaura neni ipapo ndo paunoona kuti papo ndipega ndo pandongonesana newe. Uti ndo pandonetsana newe hanzi. Koyo uri murume mukuru ndogara ndakataura wani kuti handisi kuguta but unenge uchindiignore. Unenge uchindiignore. Unenge uchiti ndirarame sei. Unenge uchiti every day ma 2 minutes tiri munhu wakainai. Ndiri munhu uzamoti kudi endo uchazvisana basa. Unozatopa nezvokurowa zvitanga utokwanza izvo uchite seno. Saka ndotodedza sekuru kuti nditaure sekuru varipo because vamwe mimi munoswera muri kubababazo ko vamwe munenge muchizviwana zvinokugudzai. Chinyara. Nyarare sekuru ndozvaanondiita. Ndozvaanondiita. Kunyepera. Muzita sekuru. Every day mazvona zvavanetavanazvo kuti ndikubetsere nekuti neniwo ndine problem iyo sekuru nyange mukava neproblem but sekuru kana vaine problem iyo vakamboya kwavo vachikutaurira sekuru azvitoti atisiudze vadzukuru kuti sekuru vatori neproblem seyako sekuru hamupe mukadzi ma 2 minutes ndotaura nambuya ini vakandudza inyange ndasvikwamba kwenyu unovaziva unenge uripo pane vachirara hati munonudza sekuruka munoziva munhu isekuruka unodzira sekuru iwe chitivana rudambudziko iroro kumba kwavo sei wambudza chimwe mbuya vakamboya pano muvachiti hauzinyadzo kutaura nawo yekurara nambotaura nezvekurarana nevere ndikurati ndaneta nema 2 minutes noodles mumba everyday ndochikisoma 2 minutes noodles vakuntaurira zvekurara vanambotaura zvekurara panapa everyday 2 minutes noodles ndinobve kumba kwedu kusiya chikafu chakazara ndiyozochikisoma 2 minutes noodles everyday